Hey, kuri say, hello. Hello, people. Say, I say. Hello, people. She say, kuri say kwamuri kuno kuri kutonhora veduwe. Kuri kutonhora kunenge kwaita mafloods mheno kasiti kuti muno mandiri here or maybe tuma outskirts but pane kwaita mafloods guys. Kunaya zvekuita mafloods. Kwatanga kunaya usiku hwese kusvika thingi kuma2 kwangu chinaya nani stop imi. Oh, tikatomboti panatana nehazvanzi yangu kachina iwe kunokuzva kuchatoita mafloods nhasi. Ndikatombobuda ndikatomboenda pashapu toona pane pakaita kuita sei panenge pakaungana manhingi anenge akaita mazivhu achiita kukukuzva memwana. Sei zuro ndaifanira kuita live handikurera ini ndakanyara ndikabva ndambofunga kuti ndikandoshingirira ndikazorega ndabatwa nehope ndakarega ndabatwa nehope ndiri pakati pekutoti ndoita live azano ndenichifonana hangu nehazvanzi yangu tichitaura nyaya anonditeerera uya saka ndikangomuti unoziva kuti ndatokuvara nehope pano ndikamuti asi ndoda kuita live but ndakuvara nehope ndamuti ngandimboshingira mbichana ndashingirira ndakabva ndabatwa nehope ndakabata foni apa ndimoziva kuti ndakabatwa nehope 30 minutes before live yatanga because ndandaisa na 10:30 zvazvava kuti kana I cannot ndakabva ndaidelita ndakamboichinja ndaidhelita then ndobva ndati ndozoita mangwana even ipapa ndezwose kuti ndikuhwa hope ona manje kuda kuti nhau yekuti ndakachinja timetable yangu ndikwisisini ona manje otherwise kuri sei kwamuri ndimboisa link ndimbosavha voice rangu toona kuti vanhu vashoma vanokwanisa kumbopinda. Vanhu vazhinji vakutondibvunza kuti asi malive ari kuti tisingamaoni malive andanga ndichiuploada tumaclips twandiri kuita ndiri kuzodownloada mavhidhiyo angu andinenge ndaita kufacebook ndoma-uploada again panapa so ndaiti andabasa nazvo nyange akaita 2 maviewers hazvina problem because content yangu yandiri ndangodownloada uku but ndoda kuiona ndoita sei ndoiisa panapa rather than kuti mumwe munhu atore vhidhiyo yangu onoisa kupeji kwake. Ndoda kuisa pamapeji angu kana ndikaita malive handidi kuti mumwe munhu aise mavhidhiyo pamapeji ake aona because it's better kuti ndiise papeji pangu live ye1 hour guys yongotorwa just like that. It's impossible. Kuri sese ndaisa lingi guys ndaisa lingi I think vanhu vachamufanira kumbojaira 10 o'clock ndokuti inini maybe ndikuteka kukasirirawo kumbozorora mazuva I feel tired maybe kuti ndikurekodha maclip akawandisa I don't know futi ndikovuka zvakawanda every time kuti maybe acho akawandisa maybe acho akawandisa. Hello kuri sei gogocheri Faith Chivandire Winnie Mnembe Faith T Chivandire Lokadia Chidunga Faith Mponda Desmond Chiwere Budi Simukai sei Ana Maposa kuri sei Lin kuri sei ndakanyara
ndatotaura ndakanyara chaiko kana vhivho chaiyo kuti ndiridze kana chizedhiyo pane pakaipa mazuva ano kana kune makore kwakakwidibira bhodhi yangu inenge ichireactawo according maona. Hei fungisai zviri sei? Hello, Shero. Uri bho? Uri bho kuri sei? Kuri bho kusei kwauri? Kwandiri kuri bho Shero mvura. Uripiwo? Ndiri kuPolokwani. Oh, kuPolokwani kuri sei? Kuri bho zvako Shero. Inini hope ndo dziri kundikaka mazuva ano. Yo, I don't know why. Maybe ukunyanya kutaurisa mazuva ano Shero. Urevi dema. Hope ndinenge ndine maziko hope plus weather yakangozochinja 3 days ago but nhasi yenge itori worse. Kana kuno Shero unoziva kuri kuti kukapisa zviya koita weather yekunaya kwemvura fanike nezuro yakarara ichinaya nhasi ndopa zvatozongoitawo nani. Nhasi kwangu tori wese masikati ndamboda kuvata ndikati kwete ndikadzivata hope usiku ndozonetsikana ndovata usiku hwese ndakatitarisa ndakadai kwete ndakutovatawo usiku Hauzoti hope dzinonakidza mvura ichinaya. ndashingirira ndadzishingirira mundaisa iko zvinozvi vanhu vanga vajaira 11 o'clock ndichatochinja vanhu vambojairawo 10 o'clock idzodzidzi pamwe ndokuti ndimbokasirawo kuvata these days. Wakatogona Shero konzi paunopinda iwewe pauyu ndendisiri panhingiriki pawifi. Kuma6. Apa muri kubasa? Apa ndachaisa zvangu ndangouyawo ndingoti nhasi regai ndimhorese Shero. Last time ndaida kukumhoresa futi. Ndakakuonai muri mubhokisi ndofunga makazokasira kudonha. Ndanga ndiri pabasa yange iri time yelanchi saka manje zvakaitika ndezvekuti ndanga ndakuda kumhanya kunobika. But izvezvi zvidzedzi 5 p.m. dzeikoko handiti? Saka apa mukapedza mochaisa modzokera kumba? Ndatochaisa infact Shero. Mutori mubedroom? Munogara ipapo pamuri kushanda henyu? Ndogara but manje distance yatinayo newifi yamanje hazvizoenderani. Alright, but otherwise muri kuzvigona sei henyu? Hapana Shero, tikungonamata kunoku takanzwa kuti mabhodhi ari kuvhurwa musi wa1 saka akangofurwa. Pamwe zvingaite nani. Muda kuenda kumba? Toda kunoona vamwe Shero. Asi muemakuenda muna December? Ndo zvandiri kutofunga asi handikakundikana December ndoenda muna Feb. Thanks uyu anoona kuti hanzi uye ready musi wa19 takaichinja so iyi ndanonoka kuzokuudzai we had to change because anzaniko strava vamwe vacho avavo magaya shinga creation vane zvavari kuita zveuyu zvebasa ravo saka naona kuti no it's not fair kuti tivati ngavaite futi zvemapepa yet vane zvinhu zviri professional zvavari kufanira kuita saka vanenge vane maoutfits vanenge vachifanira kugadzira here so maybe maoutfits acho anogona kunge ari kuma20 so ndakati no ngatichinjei pane kuti tivakanganise basa ravo kana vafree vapedza then toita sei tozotamba hedu rather than kuti tivakanganise basa ravo saka takatozvironga this week tikati no let's just change tozokondinya pamune maita sei pamune mavafree right now vane maoutfits avari dzidza magaya creation vayaka vanogadzirira zvenyika vanogadzira zvemacountries saka I think there's a modeling thing javari kugadzira handakanga mwangu kuti macountries atondi hazvipi nemamwe maconference avanenge vachideedzwa so zvimwe vacho vanenge vada kusubmita zvimwe vacho vanenge like last week iyoyo vakashifta pane maoutfits avainzi vasubmit so now pandaitaura navo banaona no
I think she's busy right now. Saka tozoita vasisiri busy kuitira kuti zvinakidze tisakanganisa basa revanhu. But anyway, taurai tinzwe sister Fungi. Ndangoti ndikumhoresei nhasi ndafara kupinda mubox sister Shero. Neniwo ndafara, at least mamboekera voice rangu rakupera. Ndikutorinzwa zveri kuita kuzhoshomera chaiko chaiko. Ndokamwe musi ndombofanira kuekera kumborekodha less ndokuti ndiwe ndine energy. Guys, kutaura kunogwadza, ndaisazviziva. But tinombotaura nyaya dzinonakidza. Pane nyaya yamaitaura iya pandaida kupinda mubox. Haiye zvino handichaitaura, ndichazoitaura hangu nerimwe zuva. Yaiva iri yei? Yevanhu vamaitaura kuti vanenge vanorwara musoro here chichi. Ndakatozosira pane yandakasira ndichaziva kuti yenge iri yechii. Yevana vatoiti vane autism. Yes. Ndakaitaura musi uno vanhu hapana kuzombopinda wabhodha chitombondiudzawo yenyu imimi kuti chii chaitika. But it's not like kuti they are bad people. I think vane time yavo then vakapuwa medicine zvoita. But senge wandaireva kuti angandigwadza, anga achizonyatsa kupata zvezvokuti he was no longer himself. But ndo zvataiudzwawo nevamwe then nevamwe ndaikudza kuti vakura pamusoro pemawindo. Ndichazotaura nerimwe zuva zvavanoita vanhu ivavo. Asi ndokwamuri ikoko? Handichazotaura. Muri kutiza hani? Saka ndonzwa nani manje nyaya? Muri kutiza hani? Ndadambowo nyaya dzevamwe. Handichazotaura hangu Shero, kozi apa ndikataura manje ndichauya ndiri black apa pandozotaura manje zvinoita vanhu ivavo. Kozi ndabata masettings bo. Iri bo, bye bye. Iri bo. Ndichazodzoka pamwe nogona kutaimira kuti next time pavaita live ndozotaura. I hope ndinenge ndineekera, ndinenge ndine mojinja, nhasi ndakanyara. Bye bye. Aiwa, apa ndinodzoka munenge ndenda kunatsotaura manje. Ndodzoka. Alright, iri bo, bye bye. Okay, thanks, bye. Alright. Guys, Anzim. Nasi, look, I am tired. Kubva zuro ndosaka ndakazokata life yangu yazuro ndakasingachagoni, ndakakata ndikati ndozokuona pane wangu achoti zvoni asi wakutama life tisingazive. Timboona blessing ndakuona face yako wabvisa kamera. Pane ambenga arimo Nancy Damba ndiwongo arimo handiti. Ikasvika pa 20 minutes ndobva ndakata guys. Ndovatawo maybe ndite regain simba rangu. Kana simba rekutaura nditori naweni ndachineta manje. Ine nhau yokuti ndandajaira kuvata the whole day ndo iri kundikanganisa. Ndonatsa kutodereni ndakaita automatic change timetable yangu. Handipepe tafadzwa ndozvatiri kutotaura panapa kuti ndiri kuita both, but zuro I was very tired ndobva ndakansela live. Then marimwe zuro ndakaita live video panapa but ndakakurumidzisisa kuiita. I think ndiwe ndakataura nyaya yevanhu vandaiti ka short story kemastudents aiva neautism yatakaita. Saka dai ndakansela futi nhasi vanhu vaitofunga kuti pamwe tingoitira uku. Saka danguva yatongoti nditi I'm there but ndinenge ndaita sei, ndenge ndakanetawo plus pamwe ndiye ndaneta bokuona ndaita sei ndaskipa. Ndakatonetawo guys plus neweather yachinja guys wo. Nyama dzangu dzinenge dzichiita dzichidero maona manje zviya zvatakapuhwa kazvirwere zvezvi.
saka kuda zvinenge zvakudavirira manje zvezvoteka tinazvo zvezvo kuti anongorwara kuda ndo zvakuitika manje kuti anongorwara but nezuro even nezuro last night I wasn't feeling well. Ndakava ndatoshaya medicine yangu kuti ndakaisiya papi ndatombofonera Nyasha kuti sisimi makasiya marongedza pai nda kuti isvike 20 minutes ndobva ndakata live stream yangu. Hapana mwita kuri bo kuri seiwo unokuri bo zvakati utoneta chete pakaipa nhasi Friday mukuita sei pai togadzirira zobuda mumatime. All the best makwekwe tingaita sei tifanira kugara tiri parodi tsvaga mari muita sei kuenda out kana kuita sei kuenda out hando yacho enda vedu ako nhasi Friday sa habade zvima 2 minutes ini ndezvima 2 minutes vakatsarai mari zvorevei handisi kunzwa ini zvoreve nhaiverengo statement iyo hanzi shero pane vanhu vachatsara mari imari manje ari kutaura nezvayo hanzi kona Desmond ndavataureka tinzi kuti nai Desmond vari kuti iko nai Mr. Desi is it Mr. or Mrs. I don't know because nezvimazita maunise inga mubhedha wako wakanaka zisingamboiti ndo headboard yacho headboard yeah, it looks nice headboard thanks very much matebo sei Faith chivandanzi nenonda kunzwa hope njokwegeti zviri sei nati kuri sei aunzwa hope newo handizivi hanzi akunzwa hope aonekwa akunzwa hope iwa ndi uri pamubhedha wakanaka nake ikunamata pafloor guys but I cannot imagine ndakasiya ndachakanidzinga pamubhedha I think 2-3 months ago up to now ndichiri kungovata pafloor komuwatirei pafloor ndakadzingwa naNyasha ndakadzingwa naNyasha pamubhedha ndadzingwa naNyasha pamubhedha saka pasi pai pakabva patanga kundinakidza up to now ndinongovata pasi audzike maita mararo here pamubhedha kana mairara muchimukikakika tairowana iye akambondikika rimwe zuva rangu ndikatozvimba very serious ndakazomurova ndofunga akati nejehovha ndakamurova pama yanga iri mbama yekuhope here kana kuti yanga iri mbama yekuti wakambondikika up to now hana nemuroma nempama iyoyo but inini manjeka ndati baba takanisa nenyaya yempama iyoyo ndikati what inini hangu chirega ndidese ndichitora hangu kametres kamwe ndinde pasi iwo sara kuva mubhedha ndozvakaitika mutori serious zirangu akandirova flyki tairara takapesana kudaiwa takada takapesana saka manje Nyasha ane mavatu indiri mavatu tatasangana ipapo iwe hapairowa maflykiki kutamba wrestling usiku cheusiku handikumbonyeba guys papa ndaichipetanga but ndakambozviita ndakambozviita nemufana wangu taigara takarowana mabhutsu mabhutsu taikiya nazvo nemavatu
Inyatsotonzwa kuti ya apa ndarova bhutswa. Waiti waimuka kuseni munhu soka nyama dzichirwadza. Unonyatsoti kumana chii chiri kumbonyatsa kuitika. Dzimwe nguva unomuka wakaita zvimabhuruzi pasaidhi pese apo unyatsozoti hawa. Ende kamumukira kataizoita manje. Pekutanga patanyatsopinda mablanketi tairarapo. Handi manje kuseni tamuka. Unomuka mumwe ari ukoko. Pane uyu akamute. Akamute ko. Seriously. Tiri right, Shema. Kuri sei ndogara ndichikuti matsebo ndinogara ndichikuconfuse kuti katlego matsebo every time. Aiwa, tiri matsebo totobvawo pagutupo zvese nekubhikita ikoko. Moita sei handakuwa? Tobva pagutu nekubhikita. Muri papi mimi? Matsebo haiko. Kubhikita ndakadzidza kwanyika. Pagwindingwi? Pagumunyu, paprimary. Pamazodii? Ndobva ndazoenda kuzimuto. Ndima-green bomba kaivi. My daughter wants to say hello. Umborese. Hey, how are you? How are you? Good. What's your name? Olivia. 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 Olivia, how old are you, Olivia? No, say it. 4. 4. Yeah, I go to school. You go to school where? St. Michael's. Where is St. Michael's? I know St. George. Where is St. Michael's? You don't know. Where is St. Michael's? London. In London. London. In London. Who is your best friend? Who is your best friend? That's me. As me. You are your own best friend. How many eyes do you have? How many friends? How many eyes do you have? Many eyes. 1. Oh! Wow! That's very nice. Where are your teeth? And I got 1 face. Asi uyatsodzika Olivia yacho iri low Shema. Asi kunyatsokunzwa. Yangu. Yayo yedu ndofunga kunyatsokunzwa amenoti why. Makakonekta ne-earphone kana kuti disconnect kana earphone. Ndikati try futhi. Try earphone. Makundiwa. Hello? Isikuita nema-earphones, I don't know why. Besides, but it's kuku why? Inda kunyatsokunzwa now. Makundiwa. Ndaida kuti thank you, mashows ako anonakidza. Maita basi kuwaitepi zvemusikana uyu. Chero vamweni vangu vanotokuteerera izuva ndakatovatoo halo ipapa mukavari kuona nhasi. Vanoona varipi vamwene? Vari kuMilton Kings. Ikoko kuLondon kwenye ikoko. Hanzi? Vaita hako. Mwana ibuti blessing. Mletins godani musikana uyu. Come here. Tell me your name. What's your name? What's your name? Olivia. Olivia. I forgot. Olivia. It's Olivia. Yeah. Olivia. Oh, Olivia. Okay. Thank you, Shema. Bye bye. Thanks. Napina box. Bye. I have a mother. Huh? Hello. What is this one? How are you? Hi. Hello. Hey, how are you? Hi, Papa.
Unanzani? Hello. Hello, Levi unanzani? 7. I'm getting involved. What's your name? What? Levi. Zivai. Levi. Levi, you know to watch It's Levi, how old are Levi. you? Said how old are you? I am 7. 7. Who is your best friend? A lot. Elliot. This is really never And who is your blessing. friend? Asi ndikuti zvikataura Daniel. Daniel. Daniel is my friend. asi ndikuti What about ndikataura naye Daniel? asi ndikuti Bilai sister Caroline. Ndikuti asi Alright, ndikataura hold on. Levi, the God talk. Levi, come. We did that. ndikuti asi ndikataura inini zvosvika neekera zvosvika zvanemwe mini Ama ina kuti kamutauro kaari kuita manje ukasanyatsa kuzviteerera unotofunga zvimwe zvinhu. is the way ndikutaura Because this is London English ka. Andimainzwa London English ka. Ndinonzi London English manje iri kutaurwa. Londona English. ndikuti unonzani ka zviri kusvika soda kutonga kusvika achinziwa rei ndoti zvani who is your best friend zviri kusvika tinzaoda you aiwa I think akunzwa but ati a lot because vawati who is your best friend ka apa ati a lot Aende piko Levi. Bring him back. Bye bye. Bye Olivia. Bye. Manina kidzireko nazinezisho. Anabonga ndijasika sikidi. Musadaro zo. Bye. Handambofunga kuti chirungu chonetsa kudai. Zvakwadisi. Uyu ndatiwo achinetse but munoona kuti chii chinoitika manje. Kamutauro imimi English yenyu yamuri kutaura ka neyake yanga achitaura ka iri so different mukadonyatsa kuzvitarisisa. Our very sandikuti asi zvazvisvika nedifferent meaning kani. Because I just said pamabvunza kuti une maziso mangani kwakapindura zvake nekeganzi 1 saka zvinoreva kuti anga achinzwa sekuti chii dangoita imagination. How many eyes you have? Somebody kuti yanga achinzwa because you start asking how many best friends do you have? I think ndopazonzwawo saka eyes anga achifungwa ndati chii yasvika ine sound I think yasvika ine best friend yekuti how many best friends. Saka achaziva manje. To best friends. Eyes to best friends. Paiva. Maybe anzwa kuti use chi imugere. Andinakidza vana inangwa ndichaziwene. Andichaziwene. British English inonakidza zvayo. Inonzi British English. My name is Olivia.
Olivia. I And mimi mama tichi mamudedza muchiti chii zita rake? just want that Olivia. I don't remember. Makuti mwana Nivia iye ati Livia. No, no. Right. Olivia. Oh, yeah, that's okay. It's Livia and Olivia. When I was just saying 20 minutes down Zadarga, then I went 20 minutes because I'm very Apa tired. dzato 30 minutes. Mende munozora. Ndakutotora uyu yangu ndivanatokata ndobva ndanotora nhirikini medication yatakazorehwa iya kunzi vanorwara nezvirwere zvakawanda after vabvisa mimba. Anyway, rekandiekere asi vanhu vanoiteerwa. Okay. See you later. Catch you later. hanzi ndati Zevi iye ari Levi. Revi. Hanzi mati Revi. Manasoya. Handisiri ndega ndazvinzwa zveshuwa. Iwo ndiwo waitonzwa mazita evana ava. Ina ndakutovanzwa even musikana ati anonzi ani zviya. Olivia. Ini ndandanzwa ati chii. Pane ramataura. Mirai munzwe rikandwe pacomment apo zvamataura. Aiwa sister Matemo matinakidza. Vanhu muchidedza mazita ewana series. Kudaina sei? Pakaipa ndati muchasekwa nevanhu muchidedza mazita ewana series. Iwe chandakanyareni. Vanhu havachatofanira kujaira new time yangu. Ndizororewo. Ndakutondovata nawo. Good night guys. Ndakutokata live yangu. Ndimbozora maybe mangwana ndodzoka. Mangwana ndodzoka nane. Thanks Wambo. Hanzi inonzi Levi. Oh, Levi. All right. Bye. Hanzi ndandati Lydia. Vanhu vakungonyora hanzi nandatipi Lydia. Ndane energy manje. Nhasi. Okay, iri boshe ma. Bye. Hanzi kwedu good night dona zvako. Ndakuda toenderini ndambozorora guys. I'm very tired. Kwedu kwagutu unoita sei? Kwedu kwagutu unotopidigutswa mazita. Tinopidigudzwa. Kwedu mandikudzei zvanzi yangu achanditsamura. Pane mwana anonzi Mukudzei. Uya the silent one. Akatongonyarara even mumba medu. He's very my brothers angu yes I think makaona kuti vakanyarara. But that one is to the extremes. Akanyararisa zinaite zvokutoti unogona kunge asitoripo but iye aripo. Saka anonzi Mukudzei handiti. Saka achinzi Mukudzei vanhu muti mukutaniko muri kuti huku here. Saka ndongawata taimuwanzira tichimuti uri kunzi huku. Maiwe aichema mainetsana. Asi manje takazomupa nickname rakachizofumba ratinoti dzova. Up to now handimbozoti dzova zvorevei. Ona manje. Guys, regai ndinde kundovata guys. I'm very tired. Ndakuvata kuzora. I want to rest. I'm very tired. Tine mangwana maybe mangwana ndiye ndicho ndinenge ndane energy. Mangwana ndiye nash kuri sei. Yes, regai voti zororei. Kozi zuro ndakazoikata ndakada zuro ndakakoniwa. Zuro ndakakoniwa ini kuyekera. Ndakakoniwa kundikina. Ndakakoniwa kuuya. Saka regai ndinde
timonotsvaga mishonga yakazogrewa iya, but ndiri kuita maepisodes angu aya andaitaura kuti ndaimboita panapa paYouTube, but I'm just repeating them. Saka mukazoona matopics atiri kuripita ndichingoita re-upload malive stream angu ka ndienda matora from Facebook, because ndiri kuita repeat my stories kuFacebook kuitira what do you call it, that because that person akanga anditanishira ma-stories angu, so I'm repeating them kupi kuFacebook, because they are my stories. I have to tell them my own way, not zvaitwa zvokuti ndaiabusirwa ma-stories. So now I'm telling those stories futi kuFacebook. So after that ndinozomaita re-upload panapa, even akaona 3 ma-viewers, it doesn't matter. So that's what I'm doing right now, and it means we still have a long way nema-stories iwayo, because now ndakamaisa kuma-segments, ndakamagadzira ndikamaisa kuma-segments. So for the meantime, neava pamwe wakasarira oro varida kuzota catch up nesu, ndichiri kuma-episodes ekumusha ayaya ndo andichiri, then ndichazomuvha kuinda kuma-episodes ekuHarare, then ndozomuvha kuinda kuma-episodes ekuSouth Africa, then ndozomuvha kuita episodes yekuThailand, tozomuvha tozoinda manje pama-episodes ecurrent shema-TV tiripo nemadrama. Saka ma-episodes achiripo. How is your parents? My parents are caustic, they are great. Variko kumusha. My parents vanogara kumusha. Yeah, before ndatoya panapa ndatombonopinda musha ndikambonomira ndirimo, because ndambofunga kuti pamwe bhodhi yangu yaita seiko. Ona manje ndaitoda kutodzinga hope. Dai kune tabhu ndaitombopindawo mutabhu zvokwadi ndotombopindawo imomo zvokwadi kuti aekera here, kuti kubva kuekera kumazitori angu aya asati ndatombowo kana mumba mune tabhu here. I should own a house in a tab in future, guys. Ndindadi yani vabereki vangu vanogara kumusha ndokwavari right now, but ndinotaura navo as long as ndine mari ndinojusa. Normally ndinojusa about $25 ndopiwa, I think 1 hour something minutes, ndotaura namai vangu tototaura kusvika mari yapera. Brother yangu ari pano, zveshuwa ndombotozorora, rega ndizorore manjeko zvino, ndomboti vate tionana mangwana. Good night, guys. Bye.